Risk nezvinhu zvinofanira kuconsiderwa pakuroora nepakutenga motikari zvakada kufanana, asi pane chinhu 1 chiri kutadza kuconsiderwa nevarume vakawanda. Ngatimbotangai nepakutenga motikari. Pakutenga mota ukaconsider body nemodel uchisiya mileage, chances are very very high kuti padhiri iroro unonyura, nekuti mileage yemotikari ndiyo inodetermine kuti motikari iyoyo ichada service yakakura sei, nekuti panofamba motikari maparts anoita wear and tear akawanda. Motikari inogona kunge iri yemodel ya2022 but ukatarisa mileage inonga yatoo kuma 870,000 yakutopinda mumiliyoni mileage. Izvozvo zvinoreva kuti motikari iyoyo paikangolenda muZimbabwe chete haina kumbopuwa zororo ichichinjaniswa nemadhiraivha akasiyana siyana. Izvozvo ndo zvinoita kuti mileage ikure, asi model yemotikari ichitaura kuti ndiye mugore repadhuze, either 2022, 2023 kana kuti 2024 chaiyo. Saka vana makanika vanozviziva kuti ukatarisa mileage kakawanda kacho hauzotengi motikari iyoyo. Saka vanofokasa pfungwa dzako pabhodhi rakanyatsopendwa zvakanaka. Uchisvika ubva watarisa bhodhi, wobva waona bhodhi inyama. Uchipinda mukati vanobva vakubatidzira aircon, vobva vakuisira karedhiyo nekamusic kanonakidza. Vanonga vachidistracta pfungwa dzako kuti usafokasa pamileage. Ende kakawanda kacho vanowanzonyura pamadhiri aya munhu anenge achitenga motikari for the first time, nokuti kakawanda kacho masenior akuzviziva, havachavharwi nezvinhu zvakadhakwa izvi. Apa ndipo pari kunyurira vapfana vakawanda vari kuroora makore anaya. Vari kufokasa pabhodhi vachifuratira mileage. Ende chinonyanya kutorwadza pakuroora kwemazuva ano ndekwekuti musikana ane 0 mileage nemusikana ane mileage yaenda kana kuti ane injini yakatombonoka, vese vari kubhadhariswa same price. Handiti pakuroora, either musikana imhandara, either akambobvisa nhumbu, either akambodhifouta mapiritsi akamukira kuhospital, price kana kuti lisi rekuroora handiti rakangofanana. But imimi muri kusarudza kutora chinhu chine high mileage muchisiya chinhu chine 0 mileage, nepo price yacho yeroora yakangofanana futi. Vasikana vese vane high mileage vanofokasa more pabhodhi nepatsika nekuenda kuchechi. Kuchechi haumushai, kuchechi kwacho anenge achitaura kunge anosvikirwa nemweya mutsve nestereki, anoremekedza vanhu vakuru, tuhembe tupfupi twaitwai twakaita kuti umhandara hwake huende, anonga akapisa, asarwa nehembe dzakareba nenhau yekuti pane hwaakuda kuredza. Iwewe ndo paunoona izvozvo wobva watomhanyira kunoroora, watobvisa roora. Hepano manje maapa nguva yebonde, kunyabata munhu zvakadini munhu haatoti. Ajaira kuitwa zvese zvese, akambosangana nevarume vanonanzva, vanoita rekudya, vanoshandisa mavibrator. Iwewe nemaoko ako haachatoti, mafeelings haachauyi pana sister vekuchechi vaivai. Waakutofanira kutoshandisa lubrication yekutenga kana kushandisa mate kana kupinda pari dry kudaro wosvuka zvako. Waakufambiswa panhu pari dry uchisvuka neproblem yemileage yakafamba nemunhu wako. Akaitwa zvese zvese haachadairi zvekumhanya. Hepano futi pakurova basa pacho haachaguti futi zvekumhanya. Anga ajaira vapfana vemacongo dust, vapfana vemablue diamond vanorova ma10 to 15 minutes. Iwewe waakutomanikidzwa futi kutsvaga maguchu uri mwana mudiki kuti usete pace yemunhu akakanganiswa nevakomana vakamubvisa umhandara. Timu rakamubvovora rarai ndo pace yawakunzi uri kufanira kuseta iyoyo. Kana vaishandisa madrugs, iwewe waakufoswawo kushandisa madrugs kuti ukwanise kutundisa mukadzi wako. Waakusafa nhau yemileage iya yawaka ignore.
ende imagine kutanga kushandisa mapiritsi nemishonga yekusimbisa musana pabonde mufirst year yemarriage. Unosvika kupi? Unochembedzana here nemunhu iyeye, kana kuti makidhini ako ndo achatosvika pakufeila nenhau yekuda kusafa pamarriage yakasetwa kudhara nemunhu wako? Yepano pakuda kuzoti nhumbu bata weye, nhumbu yekati unonyepa, nhumbu haingabati, nekuti jajeu rakabviswa wiki yawakaenda kunomuroora iwewe. Machemicals ejajeu arodaidzira kuti tiritomboda 2 more years kuti nhumbu izokwanisa kubata. Ukata munyama unosvika pakarohwa dhepo. Uri kuona problem yemarriage yawakuona pana sister vekuchechi vaivai, apa wakabhadhariswa same price neyemunhu ari sealed, same price neyemhandara, nenhau yekuti wakangochiva bhodhi chete, wakangochiva kavoice kari soft kanga kachunwa chete, nenhau yekuti munhu ane high marriage ane experience yakawandisa pakusejusa varume. Ende ndo pamunonyurira ipapo. Rambai henyu muchiwesta mari muchitenga dzine high marriage but anomama ndimi, ende munozongopfidza chete. Mari ndeyako, mombe ndedzako, kumama ndekwako futi.